meditation, mama Scotty pan division, terrible, yes smart, Mubeza ndakarota dzaityisa pamwe matsikirira kapikosi kwaipisa apa tsano vacho vaitodhipisa apa vakashata zvimwe zvaityisa pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys papa pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys ndakasvika pateni pacho ndichinyawaira kusaziva kuti pane atondidhabhura ndiri kuseri kwemba ndichitotaimira ndakazongonza bhurugwadzi zvikanzi wanyura zvikanzi unonzani ende watumwa nani fana iwe chimbo mira mafani chimbo dzikama mani basa rova mbanje mutitaimira njani pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys papa pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys pandakada kutiza ndakarovera pamuti ndichidzoka ndichigamwa futi nezigwati apa ruoko rwachona rwainge gwati zvikanzi unopfira maharamfana rakandidhonza richenda kuenda neni izvozvo ndakaramba ndaitova nenharo momzi yacho yakabuda nemupinyi pakaitika firimu ipapo zvekudaro pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys papa pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys uko bebi pasaidi aitochema momzi yacho ichidedzera ngarowe mudhara wacho nehasha kutadzawo kufema ma1 anga atanga maiwe pakazodedzerwa kuti mbavha ndakaona momo ichibuda nematanda ndakatoziva kuti pano apa ndafa ndakabva ndapepuka because ndairota pakaita bongozozo boys ndakadzinywa nemutumba boys zangu papa pakaita bongozozo boys amunoti ma1 hazi ma1 boys papa pakaita